Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so. Ranzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano neconfession yangu. Inini ndine tsvimbo iyo yandakapiwa nomumwe murume uyo anobva kuNigeria, nayewo akaromba murume uyu, but urombwa hwake hwakaoma. Iye anoshandisa vamwe vasikana vaviri, so saka vasikana ava zvaanovaita ndezvekuti vanopota achienda obva anovatora kulocation uko kwavanogara, then obva avapa mari. Inini pandakamuona achivashandisa vasikana ava, at that time akavapa 13,000 rands each, ndokubva atanga kuvashandisa pamhiko dzake. Mukoma zvandakaona zuva iroro zvakangooma. Mukoma nyaya yangu payakatangira ndainge ndichiri kuZim, baba vanguwo ndingangoti vainge vari munhu ainge ari nani panhau dzemari, because vaitova neprazi ravo, but prazi ravo iri rainge riri padhuze nekumamisha. Baba vangu nekudawo kwezvimari zvavainge voita vakabva vazosarudza kuti vange vachizotora umwe mudzimai wechinumber 2. Saka mukadzi uyu wavo wechinumber 2 amainini ava mukoma vakabva vakonzeresa imwe bitterness mumwoyo mangu, because I suspect kuti ivo pavakazotanga kugara nababa ndo vakabva vazourayisa amai vangu. Anyway, mama vakazoti vashayika vavigwa, mama ndokubva vazovigwapo paprazi ipapo pababa. Inini ndakabva ndazotanga kushungurudzwa, ndakashungurudzwa zvisingaiti, because hama dzaamai dzakabva dzati idzo yedu hama haingavigwi iwewe usina kuita zvatakatenderana, nekuti baba vangu vainge vasina kupedzisa kuroora apa vaitoita sekunge vasingadi, because munhu aiva nemari uye nemombe dzainge dzakawanda. Saka hama dzaamai dzakabva dzati mukwasha tadi tangopedzerana pano, wabva wangotipawo zvedu tobva taviga mwana wedu uyu. But baba vakabva vatsika madziro, vanhu vakabva vatanga kuramwirana paya, asi amai vakazongovigwa zvavo. Then amai vakati vavigwa, hama dzaamai dzakabva dzaramba kuti dzinge dzichinditora mushure mekunge baba vakumbirawo hama dzaamai kuti dzinge dzichienda neni, nekuti ivo amai nini mudzimai wavo wechinumber 2, ivo baba ainge asingatombodi kuti ndinge ndichiramba ndakagarapo paprazi apa. Asi hama dzaamai dzakabva dzaramba dzikati iwe watinyima zvinhu zvedu zvatanga tichida, saka chichengeta wega mwana wako kana kuti uchamuchengeterwa nehure rako iri. Saka mashoko ose awo akataurwa ipapo mukoma, ndakazosara ndopanishiwa naivo amai nini vachinditi hama dzaamai vako dzakanditi ndiri hure. Mukoma ndaishungurudzwa kani, nekuti dzimwe nguva vaimirira kuti kutange kwanaya, kwaizoti kana konaya paya vobva vanditi tora badza unge uchienda kunosakurira kumunda. Mukoma mvura yose yaisvika pakuperera pamuviri wangu ichingonaya. Apa ndaiva neimwe best friend yangu iyo yainge ichindida sei, ndaiwirirana naye sei, aiti paya pandinenge ndashungurudzwa aibva atanga kundibatsira mabasa, aitosarudza kuti ange achibva kumba kwavo kuti ange achiuya kuzondibatsira mabasa awo andinenge ndapiwa, mabasa anenge achirema, nekuti nguva zhinji ndaitonzi kana ukasapedza duty iri, task iri randakupa, ziva kuti nhasi hausi kuzodya. Dzimwe nguva iye aizoti paya paanenge apakurirwa chikafu chake obva auya obva andipa some of the food iyo yaanenge asiya mundiro, ndobva ndadya paya. Kana ndapedza ndobva ndamupa ndiro zvekare nepahwindo, obva adzokera kumba kwavo asati abatwa kana kuonekwa naamainini vangu. Zvino pane rimwe zuva iro ratakabva tazoenda kumunda apo mvura painge ichinaya, apa mvura iyi yainge iri mvura iya yainge iine mabhanang'ana. amainini vakabva vati kana ukasapedza ndima yako pano handisi kuda kuti ndinge ndichikuona. Mukoma takaramba tongosakurira tiri mumunda muya kudzamara mheni ichizorova. Mheni iya yakati yarova muti uya, muti uyu wakabva watsemuka nepakati. Mukoma ndokubva shamwari yangu yati tadii tatiza, nekuti tikaramba tiri kuno mheni iyi inokwanisa kuzotirova kana kuri kunzi ikazorova zvekare. Ndokubva tamhanya paya tichibva kumunda. But mukoma ndakashungurudzwa that night zvokuti ndakazosvika pakutiza
pamba pababa vangu ndikaenda ndikanorara nefriend yangu. Friend yangu yakabva yati upenyu hwatiri kurarama uhu hunorwadza, tadii tamboita imwe plan tinge tichitsvaka rimwe bhindauko. Saka inini ndakabva ndaba mamwe matools awo andaiziva kuti aitengeseka very fast, ainge aripo patools, ainge arimo mutools shed, ndokubva tatengesa zvekare. Ndikabva ndaba nembudzi 2 ndikabva ndadzitengesa. Takatora mari iya tikati handei kudhorobha tinotsvakawo chibhindauko chekuti tinge tichiita, but zvinhu zvakabva zvaratidza kuti zvainge zvakatosunga. Tikabva tati aiwa, mari iyi yatiinayo inokwana iyi kuti tinge tichienda kuJoni, ndo kuzouya kwatakazoita kuno kuJoni. Zvino takati tauya kuno kuJoni, friend yangu yakabva yangondikurudzira kuti tinge tichienda kune imwe chechi. Saka chechi iyi iPentecostal zvekare, iriko kumusha kwedu kuZim. Ndokubva taenda kuya asi mukoma Satani aitoratidza kuti iye ainge aine basa iro raainge akandichengetera, nekuti takati taenda kuya kuchechi kuya, friend yangu ndokubva yapawo testimony, neniwo mukoma ndikapa testimony, asi yangu ndo yainge ichirwadza yandakuudzai iyi, but yangu haina kana kumbogara yagamuchirwa, nekuti friend yangu ndakazongonzwa oti iye ainge anzi naelder vainge vachida kumubatsira kuti awane basa, ndokubva vatomupa basa elder vaya, nekuti vainge varwadziwa netestimony yake, but aiva netestimony yainge ichirwadza ainge ari ini mukoma. Izvi zvakabva zvandirwadza zvekuti ndakabva ndasvika pakuvenga elder vaya, ndikavenga zita rechechi, ndikavenga zvekare naMwari wacho. Ndikati Mwari havana kana chavanombondibatsira nacho. Ndokubva ndatanga hangu kuitawo zvimwe zvimabhindauko zvangu, kudzamara tanga kushandira umwe murume uyo ainge aine restaurant yake, but murume uyu ainge achibva kuNigeria. Zvino ndakati ndomushandira paya patakatanga kuwirirana, ndakabva ndamuzivisa maplans angu, ndikati ini ndafunga hangu kuromba, because kana ndakatarisa upenyu hwangu there is nothing good that is coming out of my life. Saka iye aigara achingondikansela achinditi iye aitoziva vanhu vanorombesa muno muSouth Africa vanobva kunyika kwake, uye ainge achitoziva vacho vainge vakatorombesewa, but iye ainge asingadi kuzviita. Akabva andiudza kuti vazhinji avo vainge vachiromba vanobva kuNigeria ikoko vainge vachiita zvekutengesa aya madrugs aya, saka vaizoshandisa urombwa hwavo kuti maproducts avo ange achikwanisa kudarika nepama-airport zvekare nepama-roadblock vachishandisa urombwa uhu. Mukoma paakandiudza zvose izvi, ndakabva ndati inini hangu I am willing kuti ndinge ndichingoaccepta, kunyange zvikanzi kwauya chinengei, I am willing hangu, but akangonditi I do not want you to get involved in that world. Zvino mukoma one day pakazoti pauya umwe murumewo anobva kunyika kwavo ikoko, ndo paakabva azongonditi tarira uri kuona muchinda uyo akaita zvekundizevezera. Ndikati ndiri kumuona. Akabva ati iye yuyu uyo akaromba. Mukoma ndakangoti ndaudzwa nabosi vangu kuti murume uyo wandainge ndakatarira ainge akaromba. Ndikatoti pano ndotoita zvivindi. Ndakabva ndamuaprocha murume uya ndikabva ndati my boss, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Akabva anditarisa ndokubva atanga kutaura. Munoziva kuti varume vanobvawo kuna West Africa vanoti kana vachitaura vanotaura nemazwi anenge ari pamusoro paya, vachitaura zviya zvine hasha zvokuti ndakatovhunduka, but ndakaramba ndakamira pandainge ndakamira ndichiti ndikuda kuti undibatsire nekuti ndinoziva kuti ndiwe unokwanisa kundibatsira. Akabva ati ndaona kuti une zvivindi, ndichazokubatsira, asi kwete nhasi, ndichazodzoka ndichizokuona tobva tataurirana, but handizivi kuti ndichazodzoka rini. Mukoma ndipo paya apo paakabva azobuda. Ndakazototi ndakanganwa nezvazvo mukoma. One day ndo pandakabva ndazongoona auya mukoma, but musi wacho iwoyo akauya akapfeka rimwe gemenzi rimwe rainge richityisa sei, ndokubva anditi ndinge ndichimutevera kumotikari kuya. Ndakabva ndazomutevera kumotikari kuya mukoma. Ndakati ndichinopinda mumotikari ndokubva ndazoona kuti mumotikari umu mainge muine vamwe vasikana avo vaviri vainge vakanaka sei maSouth Africans. Ndokubva tazoenda kune imwe imba yake muchinda uyu wekuNigeria. Takati tasvika kuya mukoma, imba iyoyo yainge yakanaka, but chiratidza kuti imba yaanongoshandisa kuti ange achiita mhiko dzake. Mukoma vasikana ava
takati takagara paya tigere pamacouch. Inini ndainge ndakagara paedge pecouch ndichingorida hangu situation. Ndo pandakaona vasikana ava vachinzi ketu ketu vakaverengerwa ma 13,000 ndokubva vafara paya, ende ivo vaitoratidza kuti izvi vainge vazvijaira. Zvino ndakati ndaona vapiwa mari dziya ndikabva ndati zvimwe kuda vasikana ava ipfambi dzinopota dzichikechewa nemuchinda uyu ndichitarisa runako rwavo nezera ravo vasikana ava. So vakati vatambidzwa mari dziya, muchinda uya ndokubva aenda zvake upstairs akatora chinguva ndokubva azodzoka. But paakadzoka mukoma ainge akabata chimwe chimunhu chainge chakavezwa nemapuranga. Paakadzoka downstairs ainge akabatwa chimwe chimunhu chainge chakaita zvekuvezewa. Mukoma ndakati ndakachitarisa ndikaona kuti ichi ndo chavanoti chiidol ichi. Ndokubva ndangoramba zvangu ndakatarira paya, ndokubva apa mainstructions kuvasikana vaya. Zvose izvi zvainge zvingori mumaziso mukoma, ndichingoti ko ndeipiko iyi yava kuda kutambika panapa. Vasikana vaya vari vaviri vakabva varara pakapeti paya ndokubva vatokurura nhumbi dzavo. Mukoma iniwo ndainge ndotobatwa nemweya weruchiva, but ndakabva ndangoita mind my own business. Murume uya ndokubva azopfugama paya. Akati apfugama kunotarira kudai, wanikwe chimwari chiya chaainge akabata chaiva nerimwe zisikarudzi mukoma rekuti hakuna kana murume anorarama pasi pano pezuva angaita sikarudzi yakakura iri dhafu kudaro. Mukoma akabva atanga kushandisa chimwari chake chiya achiita kunge chisex toy, achichishandisa kuita bonde nevasikana vaya. Aiti kana akachishandisa pamusikana uyu obva aburitsa nhengo yechimwari chiya musikarudzi yemusikana uyo waanenge achichishandisira paari, obva atanga zvekare umwe wacho. So akati aita izvi mukoma akapfugama. Ndopandakabva ndaona kuti chinhu ichi chakabva chatanga icho chega kutambisa muchiuno chichiita bonde navo vasikana ava. Ndakavhunduka mukoma because ndakachiona kuti chinhu ichi chainge chofema chorarama chotoita bonde navo vasikana ava. Mukoma ndakavhunduka zvekuti ndakapotsa ndawira pasi nekuvhunduka uko kwandakaita. Ndakaramba ndakatarisa mukoma ndikaona chainge chatoita sekunge chainge chakakonektewa pamagetsi pachiuno apa. Handina kana kumbogara ndakaona murume angakwanisa kuita zvainge zvichiitwa nechimwari ichi chichiita bonde nevasikana ava. Chakavaita bonde mukoma kusvika vasikana ava vava kusakwanisa kana kufema, vava kungorutsa vachiitwa bonde nacho chinhu ichi. Ndokubva vazofenta. Vakati vafenta ndokubva azochitora chinhu chiya akachidzorera upstairs. Nini ndakabva ndazoitiswa zvekare dzimwe mhiko akamirira vasikana ava kuti vange vachiita ball. Vasikana ava vakati vaita ball ndokubva vazonzi vange vachienda, vakatobuda paya mukoma ndokubva vatodzokera kudzimba dzavo. Inini ndakabva ndazonzi ndainge ndichazopiwa imwe tsvimbo. Tsvimbo iyi yandakapiwa ndakanzi iyo inenge ichipota ichichinja kuita nyoka. Painochinja kuita nyoka paya ndipo pekuti inenge yava kuda ropa. Saka inini ndinofanira kuti ndinge ndichimeka sure kuti pose painotanga kuchinja ichiita nyoka, then ndobva ndazotsvaka umwe chete pakati pehama dzangu uyo wandinozodedicata kwairi nyoka iyi kuti ange achizova sacrifice. Ndakabva ndazoudzwa kuti kana ndikanonoka kuzviita zvinhu izvi nyoka iyi inobva yazotanga kunditema. Ende zvokwadi nyoka iyi mukoma inoti kana yatanga kukutema sezvayakambondiita rimwe gore apo payakati yainge yava kuda kuti ndinge ndichisacrifice imwe hanzvadzi yangu, ndokubva ndaita sekunge ndainge ndava kuzvidhauta kuti zvino hanzvadzi yangu ikafa ko mari iyi ichazodyiwa nani. Mukoma nyoka iyi yakabva yatanga kundiruma, uye chinorwadza pairi nyoka iyi ndechekuti painondiruma handiti munoziva kuti cobra ine poison. Masymptoms ose awo aunoita kana watemwa nenyoka yerudzi rwecobra ndo zvandinotoita. Ndinototadza kutofema ndichitonzwa kuti ndava paralyzed muviri wangu wose uyu uchiita sekunge uri kubayiwa netsono mukoma kusvika poison iya painenge yapera kushanda mumuviri mangu ndo pandinozoita right. Ende kana ndikatadza kuipa ropa inongoramba ichingonditema ichinditema kudaro inini ndinenge ndisingafi.
mukoma Nashi ndakazoti ndapiwa tsvimbo iya ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzokera kuZimu. Kana ndadzokera kuZimu then ndobva ndazoenda paguva raamai vangu. Kana ndaenda paguva raamai vangu ndaifanira kuzoti ndinge ndichizoisa tsvimbo iyi pamusoro peguva raamai. Then ndakati ndaita izvozvo mukoma, skeleton yaamai, mapfupa aamai ndakabva ndamaona achibuda muguva ndokubva angokaruka atoradzikwa pamusoro peguva. Apa ndainge ndakapiwa imwe sando iyo yandainge ndakanzi ndo yandichashandisa kuti ndinge ndichitsemura bhonzo reapa painge pambori nesikarudzi yavo amai pavainge vachiri vapenyu papelvic area apa. So zvandakabva ndazoita ndakabva ndatanga kutema chiskeletoni chiya chaamai ndichiitira kuti ndinge ndichikwanisa kutora bhonzo raamai vangu apo painge pambori nesikarudzi yavo. Apa ndainge ndakapiwa chimwe chicontainer icho chandainge ndakanzi ndaifanira kuti kana ndatema mapieces aya kubva pamapfupa avo ndobva ndazoisa mapieces acho iwawo muchicontainer ichocho. Ndakanzi kana ndazodzoka kuSouth Africa ndaifanira kuzofamba ndichitsvaka gomo rinenge riine chitubu, ndobva ndaenda pachitubu chiya chemvura ndobva ndatora mvura. Saka mvura iyi ndo yandinopota ndichinwa. Mvura iyi handingoinwe iri iyo yega, ndinotoita zvekutomixa muchicontainer imomo ndobva ndanwa. Uye pamwedzi woga ndine zuva randinonzi ndinotemerwa kuti ndinge ndichitsanya. Handifanire kuti ndinge ndichidya kana kunwa mvura inobuda mutepe, ndinongonwa mvura iyoyi yandinenge ndatora makomo awo ane zvitubu. Saka ndo zvandinowanzokuita izvozvo. Zvino ndakabva ndazorora mudzimai wangu uyowo anobva kuNamibia. Iye anongofungidzira kuti idzi imariwo dzandakasiyirwa namai vangu, asi haazivi kuti idzi mari idzi kune kwadzinotobva. Zvekare iye manje mukadzi wangu uyo haafarire kugara nguva zhinji ari muno muSouth Africa. Apa inini ndo mandinofarira muno muSouth Africa nekuti mhiko dzangu dzinoda kuti ndinge ndichigara muno muSouth Africa sezvo ndakadziitirawo muno muSouth Africa. Saka anoti kana asipo pamba paya ndinobva ndatora ava vasikana ava vechidiki ava maSouth African ava vanoda mari stereki, ende ivo vanoti as long as uine mari chero chaunenge wati ange achikuitira havarambi. Dzimwe nguva ndinongonzwa mazwi awo anotaura neni. Mazwi awa anokwanisa kungonditi paya pandinenge ndatora vasikana ava vemuno muSouth Africa ndobva ndangonzi ita kuti musikana uyu ange achidya tsvina yako. Ndinobva ndati kumusikana uya enda kutoilet ndiri kuuya ikoko. Nekuda kwemari anobva aenda kuya. Kana asvika kana azovako kutoilet ndinobva ndamutevera ndobva ndaita tsvina paya ndobva ndaregedza kuflasha ndobva ndamuti ndinoda kuti unge uchidya tsvina yangu. Nekuda kwemari yandinenge ndichimupa musikana uyu anobva atanga kudya tsvina iyoyo. Saka zvandinopota ndichivaitisa it depends nekuti nyoka iyi inenge ichida kuti vange vachindiitirei vasikana ava, nekuti iyo inoti haingodi kuti ndinge ndichingopa vasikana ava mari mahara. Iyo inoti mari yacho inofanira kuti inge ichidyiwa nemubhadharo. Ende vasikana ava zvakawanda zvandinovaitisa pamhiko dzangu idzi. Ndiyo confession yangu iyo yandiinayo mukoma Nashi. Ive dare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi vasikana ava vemuSouth vanokara mari. Ndakatoona vachiitiswa mhiko nemuNigerian kuitiswa bonde hanzi chiidol chakavezwa, chimunhu chakavezwa, kuitwa bonde nechimunhu ichocho kusvika munhu ava kutanga kurutsa kusvika afenta for 13,000 rands. Will you do it, yes or no? You will tell me in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ko iko kuzoenda paguva raamai vako, zvivindi zvacho woenda paguva raamai vako woita mhiko dzako, mapfupa avo obva angokaruka ava pamusoro peguva, wototora inonzi chi sando wototanga kutotema uchikacha uchitema wobva wazotora zvimapisi zvemabhonzo avo then wobva watanga kumixa nemvura uchinwa. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. The things that we do for money, they are very scary.